1 Peter chapter 1 kubva verse 40 kuenda 60. Musoro weshoko uripo unoti kudaidzirwa kuupenyu hwutsvene. Imiteererai Mwari, musabvumidza upenyu hwenyu kuti hutongwe nepfungwa dziya dzamakanga munadzo paya pamakanga musina chinhu chamunoziva. Asi imi munofanira kuva vanhu vakarurama, vasina chavanopomerwa pamagariro enyu ose, kufanana naiye Mwari anoera akakudanidzirai asina ruwara. Nokuti zvinyorwa zvinoera zvinoti, imi munofanira kuva vanhu vanoera. Mazvita regai tichatangisa zvakare. Peter wekutanga chitsauko chekutanga verse 14 kuenda 16. Musoro weshoko unoti kudaidzirwa kuupenyu hwutsvene. Imiteererai Mwari, musabvumidza upenyu hwenyu kuti hutongwe nepfungwa dziya dzamakanga munadzo pamakanga musina chinhu chamunoziva. Asi imi munofanira kuva vanhu vakarurama, vasina chavanopomerwa pamagariro enyu ose, kufanana naiye Mwari anoera akakudanai asina ruwara. Nokuti zvinyorwa zvinoera zvinoti, imi munofanira kuva vanhu vanoera, nokuti ini ndinoera. Mwari akomborera kuverenga kwemanzwi avo nekuti matsvene. Amen. Mubati wechigaro pamusoro iyi, utungamiri hwese hweruwadzano kubva kuna president wedu kusvika kune vekupedzisira. Ndinoremekedza vafundisi vese vari pano, ndinoremekedza kwaya yedu iri pano, ndinoremekedza vashumiri vese vevhangeri kubva chisvika pamusasa uno kusvika panguva dzino. Mwari werugare ngaakuitirei zvakanaka. Ndinoremekedza sangano dzvene raMwari ndichiti haleluya, haleluya, haleluya. Neniwo ndinonzwisisa nguva yatave kuti inguva yekuvata, asi Mwari uchinditendera ndoda kuzoshumirawo kwenguva shoma shoma painzwi raiswa pahana naMwari werugare. Zvino handichaziva kuti ndambosvikawo kumusasa wekwandinopindira kutafara seketi. Regai ndingocheka kuti tafara ichiripo here panapa. Haleluya. Tafara hoye, Mabvuku hoye, East View hoye. Tiri vana vemunhu mumwe chete mukanzwa ndichidaro. Saka regai ndingokukumbirayo mu 1 or 2 minutes mumhanye pano. Patichazokumbira mai Tavhanya, mai mufundisi Tavhanya, ndaona vari pano vachauya vachizonamata mushure mehama dzangu dzekutafara East View neMabvuku. Muuye mushumirewo neni munguva shoma. Dai asiri Jesu wakandiponesa, ndianiko waizondiona? Dai asiri Jesu uyu
wakandiponesa ndianiko waizondiona, ona hapana waizondiona, hapana waizondiona, hapana waizondiona, ayasiri Yesu iwe waliponesa ndianiko waizondiona, oh hapana waizondiona, hapana waizondiona, narini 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 daisai Yesu aripona, daisai Yesu aripona, daisai Yesu aripona, Baba vedu muzita la Yesu, mangwanani ano Baba sevana venyu Mwari vakabva nesu kubva musi weThursday iko zvino nhasi yava Sunday tiri pano takuonai Jesu muri pabasa. Tinokutendai nekuti muri kupfuurira mberi nekupedzisa basa ramakatanga panzvimbo ino. Mwana wenyu amira. Baba vangu tinomuziva, takambomunzwa achiparidza, asi nhasi tinokutendai nekuti pane zvamamushongedzera shoko rekugumisira panzvimbo ino. Ndiri kunamata nezita raJesu, ndichikutendai Mweya Mutsvene waMwari kuzodza kwamunopa kuvashumiri veshoko pamusoro pemwana wenyu Baba nezita raJesu Kristo. Tinokutendai Mweya Mutsvene waMwari nekuti muri pabasa panzvimbo ino, muri pabasa Baba kurongedzera nguva yerwendo. Tinokutendai nezita raJesu, taramba wadzokera akadaro nezita raJesu Kristo. Tinokutendai Baba, zita renyu rigokudzwa muzita raJesu Kristo Ishe wedu, amen. Bashita mama, Mwari wakuitei zvakanaka. Haleluya! Pamusoro ivana baba Chiya wechibvuyo vari pano, baba Maziti.
neexecutive yese vanditenderawo kuti mukana uno tiushandise. Handichina zvakanyanya zvekutaura, ndiri kufunga kuti munowirirana neni kuti shoko raparidzwa pano. Haleluya. Handina nharo nevhangeri rashumirwa nevashumiri vaMwari vabva pano, but panguva shoma yandatenderwa ndiri kuda kusheya nemihama dzangu shoko rinoti ivai vatsvene nekuti Baba wedu vari kudenga vatsvene. Nyaya yaverengwa kuna 1 Peter itsamba yakanyorwa naPeter achinyorera maKristu vanga vapararira vari muAsia. Bhaibheri rinoti vari munzvimbo iyoyo vakanga vari mukumanikidzwa kubva kuumambo kana utongi hwaThe Emperor wainzi Nero. Now Bhaibheri rochienda ndo pari kunzi naPeter achinyora tsamba oti mushure mekushungurudzwa kwamuri kuitwa naImpera, mushure mekumanikidzwa kwamuri kuita muutongi hwamambo hwaNero, ivai vatsvene nekuti Baba vari kudenga vatsvene. Haleluya. Ndinoda zvikuru kupiwa ndaramo, ndinoda kazhinji ndizvo zvombone ndouya kunewi soka indiche enekuda aiwa ndinofarasuka ndichene enekuda aise. Peter ari kunyora tsamba iyi achiti ivai vatsvene nekuti Baba vari kudenga vatsvene. Haleluya. Ndokubva ndabhenengurawo zvishoma kuti chikonzero chiri kunzi naPeter ivai vatsvene handi kuti inhau yekuti munoziva maningi. Haleluya. Haisi nhau yekuti muri vaimbi vakuru, haisi nhau yekuti muri vaparidzi vakuru, but nhau yacho ndeyekuti Baba vari kudenga vatsvene. Haleluya. Zviri kuita sezviri kuti Peter ari kuti wamuri kuasosieta naye, wamuri kuti muri vaKristu iye wacho, wamuri kuti Baba wedu mutsvene, saka munofanira kuva vatsvene. Haleluya. Haleluya. Ndiri kuona sekunge Peter ari kuti chikonzero chekuti muve vatsvene hama dzangu handi maitiro enyu kana magonero enyu, but nyaya iripo ndeye-identity yewamunotevera, wamunoti munotenda maari ndiye mutsvene, saka nemi ivai vatsvene. Haleluya. Patakuda kuzoenda kumba tichidzokera kwatabva, ndiri kutarisira, ndiri kukumbira, ndiri kunyengerera kuti handei tinoita vatsvene nekuti Baba wedu vatsvene. Haleluya. Ndine nhau inondinakidza inoitwa munyika yedu nevakuru vanonzi Tinashe Mugabe. Haleluya.
Tinashe Mugabe anoita zvema-DNA, anoita basa rekuongorora kuti ndiwe here baba vemwana, iwewe ndiwe here mwana wababa. Haleluya. Mukazonzwa kupa results, pane paanoti hapana chiri mamuri baba chandaona kuti nditi muri baba vemwana uyu. Haleluya. Hapana chandaona chiri mamuri chinotaura kuti yati biological father. Haleluya chechi. Mangwanani anaya ndiri kuti nini, kana tiri wa Kristu, kana tichitenda kuna baba vanga vachishumirwa pano, DNA yedu inofanira kufanana naye. Kana tichibva kwatiri kubva tichipinda mukategori yekuti tiri maKristu, DNA yedu inofanira kufanana na Jesu Kristu. Haleluya. Haleluya. Ndiri kuona sekunge Peter ari kushaya hanya nevasingazviti maKristu, nekuti haanei nawo, DNA yawo haitaure utsvene, but ari kuenda pane ivavo vari kuzviti maKristu, ndo paari kuti chivai vatsvene nekuti baba wedu mutsvene. Haleluya. Haleluya. DNA yedu ngaive DNA ya Kristu wamatangu. Kamwe kamutauriro katiri kuita, kunyange tatobva pano, akataure kuti tiri mu DNA ya Kristu. Haleluya. Haleluya. Kuungana hedu vamwe tabva tiri mabhazi mamwe chete, but kune vauya vasingatotaudzane, but vari kuti vana vaMwari, DNA yavo iri kutaura kuti ndevaKristu. Haleluya. Ndiri kutaurawo nemunhu here mangwananana? Ndina ndiri kutaurawo nawo here mangwananana? Ndiri kutsvaga vanamai vanoti tabva pano tadzokera kumusha, ndokune kwatinonoraramira tiri. DNA yedu, kamuitiro kedu ngakataure kuti tiri vaKristu. Haleluya. Kamufambiro kedu ngakataure kuti tiri vana vaKristu. Haleluya. Kamufambiro kedu ngakataure kuti tiri vana vaKristu. Let our DNA be of Christ. Saka tinova vatsvene nekuti baba wedu mutsvene. Kufanana, kufanana, kufanana na Jesu, kufanana, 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 wakomana kufanana, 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 wakomana kufanana, kufanana, kufanana. Ndiri kutsvaga vanhu vanobva pano vachinzi vai vatsvene nekuti baba wedu mutsvene. Haleluya. Ndiri kutsvaga vanhu vanobva pano vachinoyanana nemhuri dzavo. Kuuya zvedu hama dzangu, pati kumhuri kwatiri kubva hatina pisi nevanina vedu, hatina pisi nehanzvadzi dzedu, hatina pisi nevabereki vedu, pati shoko rikuti vaika vatsvene nekuti baba wamudutera mutsvene. Haleluya. Toita sei kuti tifanane naJesu? DNA yedu hama dzangu, dai Kristu ari kudongorera paupenyu hwako, angadai ari kutaura kuti hapana chandiri kuona, hapana chandiri kuona pauri chinotaura kuti uri waKristu. Haleluya. Matauriro acho amunoita, kunyange magumburiswa, kalevo kekupopota kacho kakati pfuurire zvekutadza kupinda mu DNA ya Kristu.
Haleluya, haleluya. Kamufambiro, kamubatiro, kamugariro akasi kutauraba kuti uri wa Kristu. Mangwanani anaya ndauyaone weti mungu washoma yekuti ivai vatsvene hama dzangu nekuti Kristu mutsvene. Kondisheni iripo imwe chete ndeyekuti munofanira kuva vatsvene nechikonzero chekuti baba wedu mutsvene. Kana tichitenda kuti tiri vana vaMwari muna Kristu, Bhaibheri shoko raMwari kuti Mwari rudo. Haleluya, Mwari rudo. But kana tiri vake, kosei rudo rwacho ruchishaikwa pakati pedu. Ivai vatsvene patakudzokera. Handi send off message ichauya zvayo, but ndiri kutoma mangwanani anaya, endai munova vatsvene vana maiyo, endai munova vatsvene vana baba, endai munova vatsvene kunyange muri munguva yekumanikidzwa. Haleluya, haleluya. Endai munova vatsvene kunyange muri munguva yekusukumizwa. Peter ari kusimudza nyaya kune vanhu vaiva pasi peutongi vari mupersecution, ndopaari kuti ivai vatsvene nekuti baba wenyu mutsvene. Kufanana, kufanana, kufanana na Jesu, kufanana, kufanana, kufanana na Jesu, wakomana kufanana, kufanana, kufanana na Jesu, ona gasiya ikuruya, siya ikutangwa, ukofanana na Jesu, wakomana siya ikuruya, siya ikutangwa, ukofanana na Jesu. Tiri kudawo maKristu vanofanana na Kristu. Haleluya. Panguva yekumanikidzwa, kana iri nhau yekuregerera, iye Kristu ndiye akatotanga kuitaura pamuchinjiko akati varegererei nekuti havana zvavanosiva. Haleluya. But tine hama tiri pano tiri kuzvifananidza, tiri kuzvisunga patambo yekuti tiri maKristu, but upenyu hwekuregerera hauexiste muupenyu hwake. Ivai vatsvene nekuti baba wedu vari kudenga vatsvene. Haleluya, haleluya. Tiri kukumbira hama dzangu dzese tiri pano, zvingashaya basa tikauya tikashumirwa tikadzokera tisina utsvene pakati pedu. Uyai tive vatsvene nekuti baba wedu vari kudenga vatsvene. Kuimba kwese uku, kuparidza kwese uku, matestimoni zvese kuvavarira kugadzira vanhu vari vatsvene nekuti baba vari kudenga vatsvene. Haleluya. Mwari ngavatibatsire, Mwari ngavatiite zvakanaka. Ngatidzokerei tinoyanana. Patabva tisingataudzane, mumwe akagara kuback seat, mumwe akagara kufront seat, not because haada kuona kuchinjwa kwemagiya, but kune waasingadiwo kugara naye ari kuback seat. Handei tinodanana, handei tinova vatsvene nekuti baba wedu vatsvene. Haleluya, haleluya. Mwari werugare ngavatiite zvakanaka mangwanani ano. Handizwi kuda kutenderera mberi, but ndiri kuti zvese izvi zvikaperera pakukodzokera takadaro hapana zvataita. Handei tinova vatsvene hama dzangu, kubvira pamutauriro, kubvira pamafambiro, kubvira pamaonero. Ngativei vatsvene nekuti baba wedu vari kudenga vatsvene. Haleluya. Peter ari kusimudza manzwi aya kune vanhu vari mumasituations akasiyana siyana, but ari kuti in those situations ivai vatsvene nekuti Mwari wedu mutsvene. Nechikonzero chekuti DNA yedu yatiri kutevera ndeye
wa Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Johani 1 uya pa 12 ambotaurwa obva ati kune vakamugamuchira vakapiwa simba rekunzi vana vaMwari. Kana uri mwana waMwari, DNA yako ngaive yaJesu Kristu. Haleluya. Kufamba mufambiro unofadza Mwari. Mwari wekudenga ngavatiite zvakanaka. Handitonzwi kuda kupfuurira mberi, asi ivai vatsvene nekuti Baba wedu ari kudenga vatsvene. Muzita raBaba, muzita reMwanakomana, nezita raMweya Mutsvene. Amen. Masita ndinodzosera nguva kubato chigaro.